inyaya inondipa kubatikana. Akanga ashata. Chinhu chandinotendera Mwari nemudzimu yekwedu, hapana chipuka kana imbwa yanga yamuruma. Musoro wairatidza kuti wakaitwa zvawakaitwa, wakapazwa. Gubhu rekuleft rimwe racho rekuraiti ranga rakapfeka masocks. Iri rekuleft iri socks ranga rakachekwa. Chiguno chihombe chekutanga handina kuchiona. Chechi2 changa chiripo. 3 zvekunze handina kuzviona. Tinava Rafael Kazunga vanove baba vazvara vana Chaora. Tiri pamwe chete na Shumbakadzi. Matambudziko sekuru. Tinawo. Mhuri yeZimbabwe iri kuchimani. Mhuri yeZimbabwe iri kuyevedzawo misodzi yakabvaruka bose zvamakaita. Asi tinoda kuti sasekuru vamwe vatsanangura zvakaitika zvese. Kungotaurawo nemhuri yeZimbabwe maringe nechitiko zviri kuitika. Ndinotenda Shumbakadzi. Noti nyaya iri kuitika kutanga mumusha medu makazunga murubereko vana Chaora. Nyaya iri kuitika muGurure inyaya inosuwisa, inyaya inoshayisa rugare. Zvinhu zvatisina kujaira kuti panguva doko nokuti mamedha cases akatanga around October, late October, but nhamba yacho takuda kutosvika kana mu30. Pamwe pamashure apa taingotobvunza kuti ichokwadi here kuti totozogutsikana dzimweni dzenguva tasvika, uye taitofungira kuti pamwe zvitsva ndiye ari kukonzeresa kufa. But nhasi ndiri kubatikana, ndiri mwana mudiki pamakore, ndiri baba wemhuri yadai kuurayana. Watiri kumirira kuti tizoviga after postmortem mwana waMukoma mudzinza rekwedu. Nemakore angu mashoma ndini baba ndasara. Saka zvinhu zviri kundinetsa ndiri ndakatarisa kunhoroondo yevakoma vandiri kuita succeed. Hapana akamboita experience yekuviga mwana wehama aurayiwa nehama. Saka I think I'm full of confusion. Handisi kutoziva kuti ndichamenda sei rift gap ragadzirwa, nokuti ava vanenge vachiti uyu auraya wedu, but wedu wacho ari wedu zvekare. Saka zviri kundipa confusion yakati kurei. Shoko rekuti mwana wangu ashayikwa ndakatozorwa nawo musi wa27. Kurati pakashayika munhu 26 vanhu vaingofunga kuti pamwe kushayika kwedoro. Ndozomhanya ndosvika paground ndoratidzawo maprofile picture ndoti endai munomutora, onotorwa. Tokonfirma kuti vanotori nezvavari kuziva about mawhereabouts emunhu watiri kushaya. Pandiri kuti rega timbonda tinomirira polisi ndanzwanzi pana vamwe vatorwa, ndiri kunzwanzi aiwa mufi aritonzi zvovauya kunoratidza pavakafushira munhu musango. Toenda musango semutemo wenyika, polisi inenge ichita basa rayo haida kukanganiswa. Onzi aiwa pasango paenda ati hapapo. Polisi yazofona vari kudhemba kuti ngapauye 2 vanopinda mumvura. Inini ndakati ndinopinda mumvura, kwete kuti ndaida kunopinda mumvura. Ndaida kuti ndione kuti maproceedings ari kufamba sei emwana wangu. Tichisvika takaona akagara pamhenderekedzo yedhemu. Dhemu iroro rakanyura, muchariona pamuchasvika. Mvura haina kala, but ipapo makasvika munoona kuti this is black water. Vanhu vakapinda apa kwane 3 meters, mvura yanga yakutosvika mumutsipa, ichiratidza kuti pakanyura. Saka vemutemo wangu vari pakati ngatidaidzei vesabu ako. Saka tiri pakumirira izvozvo, uyu aitosweya kuti ndakaisa ipapa apa ndopaari. Vakaita mabvunziro akamuita, but airamba akasunga kuti ndaisa pai kumvura ndikelvin. Saka mangwana acho ndopaifanira kuti pachiburitswe munhu nevanoita zvekupinda mumvura. Ndipo panonhongwa mwana wangu. Ini ndaiwo munzira ndine mapepa ndaida kunokandawo kuGurure. Ndakabva ndatoburuka pabhoyi ndikati sinzi burunzi mwana wangu awanika, rega ndinoona. Shuwa ndakasvika kwaiva nemagrupu rainzi nepolisi musawani, ndikowanikira munhu. Ini ndakakwanisa kusvika ndobva ndangonhonga muzukuru wangu akambopinda mumvura nezuro wacho. Ndakamuti atifambe tiye, ndikanzi akusudowa, ndikati aiwa uyu mwana wangu. Tafamba chinhambo ndobva ndafonera mukoma naKinross
ndakatiudza polisi kuti baba vemunhu vati vada kusvika vaone pane mwana wavo. Ndakafamba ndobva nditendera. Ndichisvika ndakati ndokumbira kuti ndisvike chaipo paari kwete kuno. Vakanditendera mupurisa vakafamba neni. Ndakasvika ndakaona panga pakaponderwa mwana wangu. Inyaya inondipa kubatikana. Akanga ashata. Chinhu chandinotendera Mwari nemudzimu yekwedu, hapana chipuka kana imbwa yanga yamuruma. Semunhu anga adhikomboza, dzimweni dzenguva aifanira kunge apazwa dumbu kana adii, but that was never the case. Honye dzanga dzakamumomotera, akarira nemanhedo musoro wakadai. Inini ndakakwanisa kuziva kuti ndiye mwana wangu nokuda kwebhachi ranga akapfeka randinoziva kuti bhachi nderebhururu wangu. Ndizvo zvimwe zvezvandakakwanisa kuobserva ndichitarisa mwana wangu. Ndobva ndasuduruka ndichinogara pasi ndava kuchema. Tadaro takamirira polisi. Ndokubva masi mapurisa vakambonge vakane pamvura nezuro vakauya avamhanye. Vaitora nguva yavo nokuti vaitungamirirwa nemunhu akaita basa rake. Pavakauya zuva ranga ranorereka ndichitoti amaji pamwe chitunha chakuzotorwa mangwana. Chitunha changa chadiscoverwa kuma10 kuseni chakaswera zuva richirova chiri pamhene. CID yakauya iri nemunhu wayo Kelvin Katuruza anova muzukuru wangu. Vachitaura naye, ane mwoyo wakaoma muzukuru wangu. Wakafamba sei naye pano? Wakatakura nani? Kana nzeve dzangu dzisiri kundinyepera, ndakanzwa achitizvo ndaifamba naye ndiri ndega. Mukuru akadaro. Makatonopatarisa pacho, even bucket rechibage rinotorwadza kuti ukwire wakaritakura ipapo. Yati ndandiri naye ndiri ndega. Ndobva vafamba akambodarikira panzvimbo yakanhongerwa munhu. Achitizvo ndakavaurayira panapa. Saka iwo kana wakaurayira panapa vakazobviswa panapa chirudzii. Ndinovimboti ndopa akazodomawo kuti aiwa pamwe anenge akazobviswawo nevamwe vangu here, I don't know. Ndobva vatenderera nokudzoka. Hapana weukama akaratidza CID yakauya naKelvin kuti chitunha chiri apo. Asi Kelvin ndiye akatungamirira vemutemo vaive nawo kusvika vasvika paiva nebhodhi. Vakaita zvavakaita kusvikawo isusu tozodaidzwa kunzi pane veukama here, ndiye shuwa here munhu wenyu, and we confirm kuti ndiyo hama yedu. Ashata. Ndobva vachingobvawo pakati peCID vachitakura naKelvin wavo takasara nemamwe mapurisa. Box ndobva ratouya kupolisi. Ndobva munhu agungurutsirwa mukofini achinhuhwa zvisingaite kureva kuti anga ashata. Totakura bhodhi yake. Inini sababa vemunhu ndakabva ndapinda mumota yepolisi tine bhodhi yedu tichienda kumochari kuGururveHospital. Tasvika mochari attendant akanditi munhu wenyu tainzwai mweya wapano. And ndipo pandakadzidza zvekuti postmortem iri kuitwa musi wa 9. Nemweya wapano takamisa mukati umu apa toshandika pano. Ndikumbira kuti mutsvake plastic muputiridze chitunha chenyu tozochiisa umu. Kwanga kumanheru. Ndakabatsirwa nemumwe mwana wandinaye mudzinza zvekare anonzi Chamunoro Wakazunga. Ndobva tadhiraivha mota manheru, ndobva tanovhurisa kumahardware, ndobva tatenga black plastic about 4 double meter. Ndokuuya ndobva taputiridza bhodhi yedu. Ndaisakwanisa kuti ndirambe ndichinyatsotarisisa zvinhu zvaindivhiringidza. Experience yacho iri ngori unbearable. Ndokubva vamwe vangu vandaive navo vanosanganisira mwana wangu abva pano Kinross. Ndopavainyatsoudiscover nokuti chaita zvokukuturwa aisabatika. Saka munoona apapa hapana gonyo apa. Patoona pachipeteka kureva kuti uroko rwakachoka which means pamwe akarwiswa, pamwe aimborwiswawo nokuti Kelvin aitotaura kuti vaitotaura kuti wakomana ndakuziva ichindisiyai. Saka ndobva taputiridza chitunha chedu ndokuchiisawo. Ndovataona officer tikati saka toita sezvikanzi apa onai kunze kwadoka it was around to 9. Dai madzokera kumba mangwana kuseni tozoonana. Tichidzokawo takati chikurukura ndakati rumika. Mwana wangu akuvigwa sembwa. 1 isusu traditionally tinoziva kuti munhu akafa nhasi
anoswerawo mumba orara mumba ndochivanhu chekwedu kuno. But uyu haachakwanisa kurara mumba 1. 2 uyu haasisina futi body view. Saka tuti kudii nevandaive navo tikanzi dai zvaibvira polisi since taakuziva kuti auraya hama ndiKelvin nevamwe vake, taienda tonovakumbira polisi vatipewo bhodhi tungomuviga tikurumbidze kurijusa mamemori, tikurumbidze shuwa. Takasvika takaita dare redu manheru tichirangaridza tichionesana mafambiro ataita, kufunga kwenyama yedu nemwoyo wedu. Mangwana acho takamukira kudzokera kuGururvePolisi, ndobva tanoona nemupurisa ari kuita nyaya yedu. Tikati tiri kukumbirawo kuti mutemo kana uchigona kuti tendero kupuwa bhodhi yedu kuti toita bypass nyaya yepostmortem tonoviga hama. Zvakanzi kesi iri pahama yenyu ndeyekuti honai ane mamwe mabodyparts asipo. 2 tira kunyatsa kuita confirm kuti was it really murder yakaurayiwa nayo, kandi dzimwe dzenguva akajiswa poison ndokuzodai. Saka pamusoro pezvo Gururve yahotspot ari musi kukwanisa kutenderwa kuti muite bypass postmortem, nokuti even the office of the president iri kudiwa maresults iwayo. Ndobva tazvinzwisisa kuti haizi nyaya yekumba kwedu chete, it's a national issue. Ndobva tadzoka zvakanzi saka imimi zvomochi tachimirirai 9 kunoita sekurefu, but hakusichi kurefu, uyu tatomuruza kudhara, toda kuti nyika ibatsirike. Shuwa takadzoka ndobva taona mhuri pamusha, ndobva taiadresa tikati toda kutikumbira haticharamba takaungana pano. Kana parine imwe development yaitika ichiri padhuze, ngatiitei kuti tinokomunicata pamafoni. Tine gurupu remusha ratiri kuita macontributions nyange zvinhu zvakatiomera. Ndobva tasimbiradzana kuti ngatiitei mudeme kuitira kuti nhamo iri pano, nyange tati hapana kuunganiwa sipakaunganiwa, tikatasa vanhu vari pano panoda chikafu, pane macontributions ari kuitwa nyange ari mashoma. Izvozvi tiri kumirira musi wa9, asi still tine mibvunzo yakawanda isina anza chainobatika, ende zvinogona kusatirerukira kuti tiende kana paCID vaibvunzurudza vachiita basa ravo kuti makatiwanirwa information yekuti sei Kelvin nevamwe vake vakasvika pakuuraya chimana John Chaora. Anga ari nemhosva yakakura stereki here, kana kuti chinhu chadyarwa mudzinza chokuti nhasi taviga John Chimana, next week pamwe ndini, after 2 months or so, nokuti zvairatidza kuti it's very easy kuuraya munhu. Saka mibvunzo yepurpose yakakonzeresa kuurayana, shungu dzangu dziri kuti dai tabatsirikana tapirwa that update, just that update. Dzimweni dzenguva we can mend zviri kuitika paground. Nesuwo tichine mubvunzo baba wekuti mafungiro enyu imimi now that taakuziva kuti mamwe mabodyparts anga asipa musoro nekumakwiri, muri kufungidzira here kuti ana Kelvin vaizviitira for ritual purpose? Pfungwa yangu inini iri kundiudza kuti ana Kelvin havazi vega vana vadiki, nokuti mubhachi remwana wangu makawanika muri nezvinhu zvatinotaura kuchikorekore kwedu kuno kuti mhimvu dzemushonga. Chimana handina history yekuti izvo aita zvoun'anga zvokugona kuziva mishonga, which implies pane vakuru vaivatuma vachizovapa kuti nemishonga iyi vachivasimbaradza, zvokuti inini so far kana pari nenyaya yekuvengana kwepakati paKelvin naChimana ikokoko kamoto kadiki-diki. But pane basa randinofungidzira kuti rinogona riri hombe rakatumwa Kelvin ndobva atsvaga target kuti alright uyu ndagara ndine nawo naye, iyeyu chirega tichimushandisa. Ndo pfungwa yandiri nayo. Kune vamwe vakuru vari kutaura vatambosangana navo mukati menzira, vanga vachipawo mifungo yavo vachisanangura vachiti zvinenge zviri kuratidza kuti vana ava vari kufamba vachiuraya vari kunzi tanga wanouraya weukama, kuti unge wafanira kuti wavapo pakati pekauti iri kuita umhondo mukati meGururve. Handingazvirambe iyi yese yatiri kutaura nezvayo pano. Ndinorangarira musi wataiva padhemu Kelvin achisweya kuti ndakaisa munhu mudhemu. Vanhu vari kungosangana neinformation even mumasocial media zvakanzi nemumwe womutauri zvinonzi munhu anouraya munhu haagone
kukunongedzerai kuti munhu ndakamuuraya uyu arapa. Chaangaite kukupai eclue yekuti ndakatomisa ipapa. Pamuchadaro muchatsokodzera dzimweni dzenguva munopedzera masvika pane munhu. Saka ndiri kutiraya kuzvibatanidza ndoona kuti pane chinhu zvine chekuita neritual zvakaitwa nokuti Kelvin akatisvitsa kudirection kudhuze kwekwaiva nemunhu. Iye ndobva aramba kunongedza. Haaziri akanongedza. Chitunda chakazonongoone nestranger zvayo yaitoda kuya kuno witnessa kuti masea diver vanoita seiko pavanopinda mvura. Uye patiri panapa pamusha waChaora nekune dhamu tichitaurira makilomita kana kuti kufamba maminutes mangani. Zvinoratidza zvechokwadi kuti kwaakazoendesa vanhu kudhuze nekudhamu ikoko ndo kwaakasebedza isusu tese kuti tigoziva kuti pavachange vachitenderera padhamu ipapo vachavawana chete. Pane distance yekuti pangakwane 6 to 7 kilometers. 6, 7, even 8 kilometers kubva pano. Kubva pafirst spot yaakamboratidzira maCID kuti pano ndo patakamuisa kwavakaenda kwataisadiwa veruzhinji. Kuenda ikoko ndokwa zvinoona kuti torera kuma 6 kilometers. Pakanongedzera iye kuti ndo patakamuurayira. Pairatidzika here kuti inzvimbo yarwisana vanhu pakasara kana matraces eropa kana kuti uswa hwakafa nekuda kwokuti pane zvaiitika panguva yakanga ichipondwa. Handidi kunyepa, ipapo paakatanga kuenda unoti pano ndo pandakaurayira. Even vezhinji veugama hatina kupasvika. Nokuti vakauya ari nemaCID vake vakadarikira vakakwira kumusoro. Isu chete akwarutamisire kunguva ngaende pakaisa chi. Iye akaenda uko. Akanongedzera vakatora chinguva vakamira ipapo vachitora namapicture. Saka tinobvira tapasvika. Muri kuchema sezvatareva kuti rufu tarikuona kuti rwariba mazuva awandisa. Mukoma Manyara vambotaura kuti ndimi sababa mune nhamba dzekuti kana kune vari kunze uko pasi rese riri kuona maZimbabweans ese ari all over the world ari kutoona izvezvi. Kona tukone eZimbabwe iri kuchema nemi kana paita ati aiwa inini ndarwadzwa nesituation iri kuGurube kwaChaora ndinoda kubatsira. Mungapere muri eZimbabwe nhamba dzekuti vakwanise vachikanda kubatsira kwavo ipapo. Maita basa ashumbakadzi. Ndisati ndapa nhamba ndichida kutogara ndatopa chiri chikumbiro. Tikukumbirawo rubatsiro basa ratinaro panapa rakatiremera. Pachawanda vanhu. Pane vanhu. Tine nhau yekuti kunoda kuendwa kuHarare for mapost-mortem. Pari kudiwa coffin. Zvese izvo tiri kukumbirawo rubatsiro. Kune vanokwanisa kuti vatibatsire tine nhamba dzemumusha watiri kuti clan treasurer anonzi Frank Chirata. Nhamba dzake dzinoti 0771 648943. Inodzokorera zvekare 0771 648943. Panobuda zita rekuti Frank Chirata kana iri Eco Cash. Shoko raMwari rinotaura kuti haungafarewo here ukaita chakanaka ukanzwa ukaona mbudzi yabarira pavanhu unzi itandirwe imbwa. Hama dzangu baba vataura ndivo samusha ndivo sadzinza kunyange zvavo vanga vari vadiki kuna vaChaora vakati vari kutochema kwamuri muri Zimbabwe nemwoyo wakazvininipisa. Ngatibatsirei muri Zimbabwe kuti wange tichichengeta baba Chaora murutsigo nerunyararo. Ndatenda muri Zimbabwe sakurisla. Tichienda tichinovhara zvigada tikakuvharirei unoyu ndo mumwe mukana wenyu wekuti kana muine shungu zvimwe zvinhu zvamamusati maburitsa zvakanangana nekushaya kwachimana John Chaora ndezvekuti chibaba vemhuri. Ini shungu dzandiri nadzo ndedzekuti semutemo wenyika pane zvimwe zvisingadisclose kwatiri sedzinza. Ini ndandiri neshungu yekuti noti tikushanda nemanzwira. Kelvin ane vanhu vaakashanda navo direct or indirect pakuita kuti chimana aparare. Vamwe dzimweni dzenguva vaitomusponsor nejuju. Zvinhu izvozvo zvaifanira kuti zvijekerewo kwete isusu wekwakazunga kwaChaora chete, even for the help yenyika chaiyo. Nokuti sitinge chiti dzimweni dzenguva ndisangoma anotibatsira pane zvimwe asi achitori masangoma vari kupromota kuurawa nekutsakatika kwevanhu.
dai mutemo kana uri nepaunogona kuti gonera, Kelvin haana kushanda ari wega. Vose vane chokuita either vaisponsa netransport chaiyo kuti izvo, nokuti Kelvin paakauraya Chimana anga asiri ku this area. Kunenzi kuchiwe kana tiri pano Chinhoi Road. Tauda topinda is the last area tauda kuenda kunenzi kuRafingo. Ndiko kwaakatravera after kuma 5 p.m. kuya kunouraya Chimana on the evening ya 25 donge vakamuraya manheru. Kureva kuti pane involvement yetransport, pane vamwe vanenge gona kwamisa nduda lift vaungazozivawo zvako, but kamufambiro kezvinhu zvacho karatidza kuti panotori nevanhu vakuru vane a good hand towards the death yaChimana. Kunova ndo kwatingafungidzira kuti ndo kwakaenda mabody parts akabviswa. Chokwadi. Saka shungu dzangu dzaizofara tingamashaya zvedu mabody parts pamusi watichaviga, asi ndiri kufungidzira kuti nemashandiro andakaona ari kuita CID yedu yemuno muZimbabwe, pamashandiro andakaona apo, zvinhu izvozvo vanozviudzwa naKelvin. Kana vaudzwa hatingati zvoinvestigation ichiri kuitwa, izvozvo zvavari kuudzwa naKelvin ndezvechokwadi. Mutemo wenyika ngautibatsirewo endi ngauve nesimba rekunyatsotsimbirira nhubu uyu upere, nokuti zvaakutaka kureruka songoti 5 vafa, 2 vafa, 3 vafa. Chimwe zvekare chandinoda kutaurawo zvekare ndechekuti murder cases dzemuno muGururve tine first murder case. Kana kuri kunzi kwaendeswa masuspects asi kuti vanhu ngavaurayiwe kumutemo, asi vane zvemabatiro avanoita vanhu. So it's very disheartening kuti ini ndaendeswa ndiri suspect ndongoita 2 minutes ndo handatodzoka. It's not health, hazvina unaka. Zvinoramba zvichitipa kuzuruka. Kana pari kuti munhu acheneswa ari kudzoka, ngasisangova ordinary. Dzimweni dzenguva ngava kune madepartments akawanda kupolisi, even VFU kana zvigona ngaiuye nesuspect yedu yeuye yeichenesa pamberi pedu, side that inini ndichazongobatwa nemweya kuti pandichamuona ndinenge ndakutanga kuzvidefenda, even iye ari munhu akachena ndakutotanga kutodhivha ndichiti uyu akanzi akauraya. Saka ipapo ngapave nekamwe kakujeka. So ivo vana Kelvin, tingati vanhu vari involved here mumaminds here, tingati kana kuurombwa ndehwavo here hwekuda kuti vada kurima, kana kuti vanoshanda kumabasa kwatingati vanoda promotion, kana tiri kuti vari involved kana kuti ndo zviripo, tingati ndezvavo here kana kuti zviri kuvanhu vari kuvatuma ivavo vari kuti endai munotigera mabody parts ekuti tishande nawo, kana kuti vari kuda kushandisa mumabhizinesi avo angava neshungu navo yekuti vaite. Pakuziva kangu Kelvin haana izve zvokuti anonzi ane mugodhi wake wegoridhe kana wechicherwa chipi, haana. Vana vadika ava vamwe vacho tu vakazotorwa leta Chemika naBvumbe Mandeya vaitoshandawo pamaChina. Ungariwo mberi kushanda kumaChina? Handifunge kudaro. Kuti tivati futi vane nhoroondo yekurima, vana vanotoshanda kana vari pamba, vanotoshanda vari titibata muforo. Havasi vanhu vakatombotorawo kana chikwereti kumakambani eforge. Vana vano mbiri yavo ndeyekudhakwa. Saka panogona pakatorwa advantage yekuti zvavari vafana vekudhakwa takavatengera zvimutoriro zviviri vanogona kuita basa ratiri kuda. Saka inini ndiri kuti haisi nyaya yaKelvin ari wega, haisi nyaya yaKelvin ari ega, asi tatarisa manje panyaya yejudiciary iye zvinezvi mutemo wokuti auraya naiyewo ngaaurawo wakabviswa, wakunzi vanhu ngavachiseva life sentence. Vanhu vari kutaura musocial media inzvimbo inoshoreka, asi munogona kubuda mashoko anogona kutibatsira kuumba mutemo. Iye zvinezvi tine maMP vanove ndo mamembers of parliament anogadzira mutemo zvekare mukati menyika yedu yeZimbabwe. Vanova ndo vanovhota kuti izvi ngazviitwe kana kuti izvi ngazvibviswe. Tiri patave zvinezvi vari kutaurira mumastreets esocial media vari kuti mutemo uyu wakabvisirwei. Imi mune pfungwa dzipi? Maita basa Mukoma Sly. Ndira kuti muimagine situation yekuti Kelvin ndiye shuwa akauraya, handitika? Obva aenda kudare redzimhosva, obva apirwa sentence yake ngatingoti 20 years. 20 years dzotopera ari mupenyu ari fit. Obva adzoka marimwe zuro Kelvin paifamba ari nemaketani. Ini ndakamira ndichitasa kuti shuwa mwana wauraya mwana wangu. Iye achitoona kuti saka sekuru avo varitoda kuti ini ndinyure. Chinotadzisa Kelvin kana adzoka kuti asvika achindiuraya chii.
inini pfungwa dzangu dziri kuti hondo ngaipere nehondo, anouraya ngaatomupuwo mutongo wokungofawo. Chingatozongoda kuti chinetse ndechekuti havazovosewo vari kupuwa mhosva dzokuti vauraya. Asi kana iri kesi yekuti zvaprovwa beyond doubt kuti Mukoma Sly ndimauraya shumbakadzi, you should be given a death sentence. Zvobvarana zvakadaro. Tinosara taane confidence nekuti paanodzoka hapana peace kunoku. Izvozvi regai ndikuudzei, tisati tasvika pakesi yana Kelvin, tiri kurara musemurumu, atezvara, muroora, mukuwasha, semurumu. Ngatingotarisa chivanhu chedu, takakotsira muhwani imba. We are now becoming vanhu vasisina a culture. Saka dai zvaigona kune vanobika mutemo kana vanopasisa mutemo, death sentence ine mabenefits airi nawo anodarika 60%. Nyange zvazvo iri netuma disadvantages nekuti havazi vose variko vakadzipara. Tinoda kungonzwa shumbakadzi tisati tavhara. Tine urombo nekukutorai nguva yakareba nokuti kunzwa kuti mutauri wedu munhu ane wisdom yatiri kuda kuita tap into knowledge yake, asi ane vakamukomberedza vari baba vemusha. Vataura mashoko ekuti aiuraya nedemo naiyo ngaapowo demo. Ndoda kungonzwawo chaunga chiri kumashure vana baba nana amai kuti vanowirirana naye navo here kuti auraya naye ngaaurawewo. Vanokwanisa ngotaura mune mwari kwaari. Munoti chi ana baba nana amai? Vana baba hatizokunzwai. Muri yeZimbabwe tiri kuno kwa baba Chaora Chimana John vakapondwa nemunhu wekuziva. Vanhu vari kuno vari kuti kana umbowo uchilidha pakuti Kevin nevamwe vake ndo vakaita izvi, vari kuti naiyewo ngaaurawe. Ndo mashoko angu ekupedzisira. Shumbakadzi, muri yeZimbabwe iniri zvataurwa zvese neni ndinowirirana nazvo nekuti zvinorwadza kuurayirwa mudikani kana kuurayiwa uri iwewe. Hama dzinodikama, tinoda kutenda Zimbabwe Republic Police. Ndanzwa mashoko akanaka ekuti vabata basa pakufa kwababa Chaora, vashanda zvakanaka necommunity, vanga vachicommunicate. Rambai makadaro, tinovimba kuti mhondi dzichasvika pakubatwa, especially CID Guruve. Aiwa, muri yeZimbabwe iri kutenda kuti aiwa muri kubata zvakanaka. Rambai makadaro, enimo zvitsva nevamwe vake vese vabatwe, muri isununguke Guruve ichene. Vabatwe Guruve ichene. Isusu toda kuvimbisawo zvekare kuti tichadzoka zvekare. Hazvina kutiitira nyore kudzoka kunoku, asi nekuda kwekudzama kwenyaya dziri kuitika kuno kuGuruve tiri kuzvipira zvekare kuti panouya mutumbi wababa tive tiri panapa tichichema pamwe chete nemhuri yamuri kuona yakatipoteredza. Tinotenda.